kwa ndipano tigore shoko la Mwari tana ndishumire shoko la Mwari kuvukia 2 Samuel chapter 12. 2 Samuel from chapter 12. 2 Samuel chapter 12 verse 15. 2 Samuel chapter 12 from verse 15. After Nathan had gone home, the Lord struck the child that Uriah's wife had born to David, and he became ill. David pleaded with the Lord God for the child. He fasted, he spent the night laying in sackcloth on the ground. The elders of the house stood beside him to get him up from the ground, but he refused, and he would not eat any food with them. On the 7th day, the child died. David's attendants were afraid to tell him that the child was dead, for they thought, while the child was still living, he would not listen to us when we spoke to him. How can we tell him that the child is dead? He may do something desperate. David noticed that the attendants were whispering among themselves, and he realized that the child was dead. Is the child dead? He asked. Yes, they replied, he is dead. Then he got up from the ground after he washed, put on some lotion, changed his clothes. He went into the house of the Lord and worshipped. Then he went to his own house. At his request, they served him food, and he ate. His attendants asked him, why are you acting this way? While the child was alive, you went and fasted. But now the child is dead, you get up and eat. He answered, while the child was alive, I fasted and wept, and I thought, who knows, the Lord may be gracious to me and let the child live. But now that the child is dead, why should I go on fasting? Can I bring him back again? I will go to him, he will not return to me. Then David comforted his wife Bathsheba. He went into her and made love. She gave birth to a son. They named him Solomon. The Lord loved him. Because the Lord loved him, he sent a word through Nathan the prophet to call him Jedida, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyai pano neuri mono David. Angapi washoko neprofita unonzi Nathan. Pamusoro pezvaangaita zvisina kufadza Mwari. Saka David akava nemwana nemukadzi wainzi Bathsheba waiva mukadzi waUriah. Mwana uyu ndokubva atanga kurwara. Bhaibheri rabuda pachena chikonzero chekuti mwana uyu arware. Rati iro paverse 15, and the Lord struck the child. The Lord struck the child. Kureva kuti Mwari vaisa mutongo pamusoro pechitiko chaitika. David wapiwa message na Nathan the prophet kuti zvawaita izvi God Mwari havasi kufara, God is not happy. Mwana wako wabereka nemukadzi uyu achafa. Saka mwana uyu ndokubva atanga kurwara. David ndokubva aignore shoko remuprofita atumwa naMwari. Ndokubva atanga kuita tsika dzatinoita kuchechi kuti tikaita situation yakasangana nayo tinonyengetera. Saka nemama situations tinotsanya tinozvinyima zvekudya. Nyangwe apiwa information, but iye achuza kuita tsika dzatinogara tichiita. Ndori kwedambudziko ratinogona kusangana naro muchechi, kuti tsika dzekuti munhu unofanirwa kunyengetera, unofanirwa kutsanya dziripo, but sometimes they choose to ignore instructions. David watsanangirwa kuti mukadzi watora mukadzi wemunhu Mwari havana kufara. Mwana wamuchabereka Mwari havasi kufara naye achafa. Mwana paakatanga kurwara, David haana kuenda pamberi paMwari nekuda kwekuti watadzira Mwari. Wakaenda achitochema kuti agone kuitirwa favor nyangwe iye atadzira Mwari. Kuti akatanga arejecta instruction. Sometimes people, they ignore instructions, but they go on to fast or even to pray concerning certain issues. Kingdom ya Mwari haina chinhu chinonzi master key. Kingdom ya Mwari ine chinhu chinonzi the keys. Matthew 17, Peter alitaurwa naye naJesu anoti, I give you the keys of the kingdom. Kuna kuti kune nyaya dzinoda kugadziriswa nekunyengetera
kugoita nyaya dzinoda kugadziswa nekutsanya, kugoita nyaya dzinoda kugadziswa neruzivo. Neimwe nguva Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayirwa ruzivo. Hazvina kuipa kunyengetera, hazvina kuipa kutsanya, but chauri kunyengetera nechauri kutsanyira ukasachiziva unogona kudisappointika. Senyaya iyi David apedza kutsanya after 7 days the child died. Instead yekuva nebreakthrough akava nebreakdown. Problem yekuti akasarudza kuignore knowledge, wakasarudza kuignore information. Muprofita auya achiti Mwari vanditi paconcerning this child, mwana uyu haasi kuzorarama achafa. Iye ndokubva ataiwa zvataura Mwari handidi. Mwari ngavaone matsanyiro andichaita, Mwari ngavaone kunyengetera kwandichaita. Kunyengetera hakushandure Mwari, kutsanya hakushandure Mwari. Munhu unofanirwa kushandurwa neinformation inobva kuna Mwari. So munhu uyu wasarudza kupinda pafasting and prayer. After 7 days the child died. So mwana David unoti kuvanhu vakagara naye, ndipeiwo zvekudya, ndipeiwo mvura, ndobva andogeza adzoka, ndobva azora mafuta agara patafura, ndobva aisa request kuti ndikuda chikafu. Vanhu vaitya kuti tinomuudza sei kuti mwana afa, but iye wakaita perceive, wakazviona kuti vanhu vari kundinyararira but panapa zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndobva aenda kundogeza, ageza agara patafura, ndobva achindipeiwo chikafu. Vanhu ndobva vaita mubvunzo, why are you behaving this way? Kana mwana afa. So ando message andiparidze masikatanas. Kana wande chimwe chizarumo uchatanga kurarama zvekuti vanhu vanobvunza kuti but ne situation iyi indava uri kurarama upenyu hwakadai so, kana kuti why are you behaving this way? Nokuzvoreva kuti vanhu vane behavior kana kuti character yavaitarisira kuti David ave nayo mushure mekunge aziva kuti afirwa nemwana. Nokuti mwana paairwara waitsanya nekunyengetera. Saka vanhu vaiexpecta the worst, kuti akatozofirwa hapana chakanaka. Saka pakafa mwana David ndokubva ati ndakuda kudya. Vanhu ndokubva vati aiwa behavior yako yatoo the opposite zvataitarisira. Why are you behaving this way? Ureva kuti nyangwe ari mupain he chose to eat. Nyangwe zvinhu zvavo wese aita sarudzo yekuti vanhu vari kushamba kuti ko kana zvinhu zvakadai, why are you behaving this way? Ndokubva atsanangura zvaakatsanangura, but rega nditsanangure zvimwe zvaakasiya zvandenda kuti ndiparidze vhesi. Nyangwe ataura kuti kwaenda munyanya haagone kudzoka kwandiri but ini ndichaenda kwaari, iyo kwandiri achisiyana. Rufu rwemwana uyu rune chirevo mulife yaDavid pakudai. Bhaibheri rangu rinoti mubayiro wezvivi rufu. Akatadza apa handiafa, akatadzira mwana ndiDavid afa mwana. Zvoreva kuti David ane favor yaari kutoona ipapa, kuti chakatotadza chacho ndechekutofirwa. Akatadzira munyaya yakakumbura Mwari ndiDavid, but pane mwanakomana waDavid ari kufa. Ndokuti mwanakomana waDavid unomuziva ere? Ndiye chikonzero chaisangana uIsraeli. So pane mwanakomana waDavid afa. David ndokubva asarudza kuti iyi inoda kupemberwa, iyi inoda kuti ndimbodya ndimbogeza, ichada ndimboungudza nekutsanya. Why? Nokuti wega anyatsoona kuti apa ndinenge ndaitirwa favor kana kudai. Zvora kuti kune rimwe dambudziko rokuti kana nesemweya unofara zvinhu zvakaoma kudaro, unenge waakugona kuinterpreta mhaka dzako. Vanhu vaitarisira kuti anobehave the west nokuti afirwa, but iye ndokubva aziva kuti chatofa ichi chaitira ini favor, nokuti muridzi wenyaya ndiDavid anofanirwa kufa. Saka unoona pana atonzira Mwari afindire gere anoda kupemberwa panapa. Zvora kuti ari kugona kuinterpreta dambudziko rake. Zvora kuti harisi rese dambudziko ringafanirwa kuva dambudziko kauri kana wane mafungiro emhando yepamusoro.
Bible ramutizudza pane kwenguva kuti David Joseph ari prison wakabvunza vamwe vasungwa kuti why are you saved anakunzwa nyaya Joseph indama akatsama mubvunzo wokuona kuti iye nyange anga ari mujeri anga asina kutsama aitova nemukana wokubvunza vamwe vasungwa indama akatsama ko chaitadza kumutsamisa chii ari muprison ende haana mhosva ndozvinototsamisa wese kuti handina mhaka but akasungwa but waitobvunza vamwe vasungwa kuti why are you saved kureva kuti nyange anga ari mujeri ane maonero ari different regani paridze pamusoro pemamwe maonero ari different achakonzera kuti uve nebehavior iri unique zvekuti vanhu vanofanira kubvunza kuti but haushambenga uchingofara zvinhu zvako zvinenge zviri kunetsa but iwo wacho unoita sekunge munhu asinganetseki kureva kuti unenge wapa level yekugona kuinterpreta mamiriro ezvinhu so David varume vauya pano zvanzi vari kutya kumuudza kuti mwanafa but iye ndokubva atozvoona kuti zviri kuitika pano zvinotaridza kuti zviya zvisina kumira mushe mwanafa but Bible rati ndoba akandogeza akazora mafuta agara patafura akachinipa iwo zvekudya vanhu ndokubva vaita kuti why are you behaving this way hama dzangu regai ndiparidze pamusoro pemwanakomana waDhavhidhi amen jaya rakafa apa handina mhaka nyangwe pane mhaka iripo yakaitwa nababa wake Mwari varangarira munhu unonzi David nyangwe ane zvaakatadza but vati mwana wake ngaaende panzvimbo saka ropa rakadeuka apa nderemwanakomana waDhavhidhi ndiye akafa mukomana iyo afa baba ndokubva vaita nebehavior yakanetsa kuti ndamudaro yaakufara kusvika palevel yekuti apedza kufara Bible rati and he went into the house of the Lord and he worshipped the Lord. Verse 20. Then David got up from the ground, washed, put on some lotion, shed his clothes. He went into the house of the Lord and he worshipped. After worshipping the Lord, verse 24, then David comforted his wife Bathsheba. Mwari vaiti struck the child dead. Zvanzi akapa pamberi mukadzi waUria ndiye waakatora Bathsheba. Verse 20 ndokubva yati 24 ndokubva yati he comforted his wife Bathsheba. Hapana pakabviswa rora, hapana paakanegotiata naUria kuti mukadzi awa, pane nyaya yerufu chete. After death and worship, pane change of ownership. Kusvika palevo yekuti mwana akaberekwa naDavid naBathsheba, Mwari vakanzwa kumunhu. Ndovanotuma Natani kuti uyu mwana ndamufarira kuSolomoni. Yeti mukadzi anonzi Bathsheba pakauya kulife yaDavid chaakatanga kuunza inhamo. Nokuti paakabereka mwana naDavid, Mwari vakarwadziwa kuti munhu aita zvisizvo. But the same Bathsheba aina David ndiye ari kubereka chikudiwa naMwari. Zvoreva kuti David pakutanga kumusoro kwenyaya ane mhosva is correct. But after the death of the son, God is here with his message. Zvoreva kuti Mwari vari kuti vakatarisa David after kufirwa nemwana vari kuona munhu asina mhosva asina kutora mukadzi womunhu. Nokuti rati he comforted his wife Bathsheba. Yeti kutanga kwenyaya yati David akatora mukadzi waUria Bathsheba. Vakava nemwana, Mwari vakarwadziwa mwana akafa. After the death of the son, Mwari vari kuti David comforted his wife. Kureva kuti pane maonero anoitwa nedenga kana munhu ari connected nemwanakomana waDhavhidhi akafa. Ane kuna Genesis. Kuna Genesis nyaya yakatarisa vanhu vatadzika Mwari. Zvinoita sekunge Mwari vakatadza kutonga nyaya pavaipa punishment kana judgment. Nokuti ukazvitarisa ini ndine maonero kuti munhu haana kutukwa. Munhu haana kutukwa kuna Genesis nokuti Mwari vakati uchadya out of sweat chezeya. Kwauri kuenda kuchamera minzwa asi iwe uchadya out of sweat. Zvoreva kuti the man was more blessed kusvika palevel yekuti his sweat was more than the thorns.
nyamushenda kune minzwa but une guarantee yekuti unodya. Minzwa iine kutadzisa kudya nekukoma, but Mwari nokubva akati kwawakuenda kuchamera minzwa, but out of sweat you are going to eat. Kuda kuti you are still blessed to a level yekuti kana minzwa ikasimuka une dzimwe nyasha dzine muropa rako dzekuti you can still make it. Mukadzi nomubvanzi ndichawedzera marwadzo pakupona. Zvoreva kuti hausi kuzorwadziwa nekusapona, but kuti even uchirwadziwa uchapona. I will increase pain in childbearing. Kureva kuti you are still fruitful. You can still bear children. Nyambi pachizo vari kurwadziwa pakanyanya, but wako mwana unofanirwa kumubata. Kuti yeka netsana batu chacho. Kanetsana batu nita muyako. Here is the secret. Nokuti munhu apanga apfekedzwa mateo. Nokuti anga ambinga akapfeka mashizha. Paapfekedzwa mateo isaine kuti kune munhu adeura ropa. Peter achibata anoti gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika. Which means Mwari vari kutonga munhu akapfeka dewe isaine kuti kune mhuka yafa panzvimbo yaifanirwa kufa munhu. Nokuti vamwe vakanzi mukadya muti uyu muchafu, but pavakadya kune mhuka yakafa. So as long as there is blood, when God sees you through the blood of the Lamb, you are no longer condemned. Mwari paakisa mutongo pane chatofa, saka pane ropa pakati pemunhu naMwari. Saka munhu akatadzira Mwari but akatengwa neropa raKristu, watokusaitirwa Mwari unoitirwa favor. David mukadzi watora ndewaUria, but David pachakofa mwana wako ukanobata mukadzi waUria, unozwa Bible rakuti he comforted his wife. Arora nguva zvazvikadziswa nguva izvo, nokuti padaverenga pati akatora mukadzi waUria. But pachikofa mwana David akoshipa mwana, kungopinda mumba kubata Bethsheba, unozoti akabata mukadzi wake. He comforted his wife. Zvoreva kuti pano pane nyaya pamusoro peMwanakomana afa. Afa kuti David agone kuyanana naMwari. Afa kuti David anti zvinhu zvaibodza zvisi zvake zvimwe zvake. Mukadzi waainaye uyu akamutora kuna Uria. But paakafirwa nemwana Bhaibheri rakuda pachena kuti God was now happy the relationship ya David and Bathsheba. Zvokuti Mwari vakatuma Nathan nezita rekuti mwana anofanira kunzi ZVAKADAI, which means anodiwa naMwari. Zvoreva kuti kana paine mwana waDavid afa nechikodzero chekuti the Lord struck him, anga akamakwa naMwari. But anoberekwa after that panoberekwa anodiwa naMwari. Zvoreva kuti kana Jesu akaenda pamuchinjikwa akati mwana wangu mandisiye, zvoroti ndiye akasiyiwa kuti tidiwe. Nokuti pekutanga ndiye aiti my beloved son. Ati baba tifana Johani mumvura rinoti this is my beloved son. But apa cross anoti Mwari mandisiye. Zvoreva kuti our beloved is now us. Kureva kuti uyu mwana akava the child akafa, akonzera kuti achaberekwa the next baba wagone kubuda. Ndoda kuti ugone kuinterpreta chinonzi Easter sheep. Inyaya yekuti pakaitika exchange. Pana akatora nzvimbo yako neyangu. Oza murume akanyengeterwa favor wandinofarira sei, murume anonzi Barabbas. He was the first to be set free. Nokuti Barabbas anga ari meti kuti aiswe pacross aidomba muchinjikwa amuverere. He was a criminal. But favor yakaitwa ndekuti akamiswa paJesu nokuvamiswa vanhu nokubva vadzivota. Unoda ani Jesu kana kuti Barabbas? Chakamboita kuti Barabbas asungwe nekuti he was a criminal musociety, vanhu vachabuda. But in out of nowhere vanhu vakubuda. Haana chaataita, Jesu ndiye aifidha vanhu. Jesu ndiye akamutsa vakafa. Jesu ndiye waita zvakanaka. But akangomiswa naBarabbas, Jesu anenge anoluza zvaakaita zvese. Barabbas anenge anogena zvaitwa naJesu asiri aita.
Why? Nokuti ukamumiswa naye itsika yake kuti anotora kuipa kwako. Vanhu vakaita sekunge havagoni kuvhota. Nokuti vari kuudzwa pamusoro pemunhu anoponesa muponesi nemunhu anoparadza. Asi vanhu vanoshandira kuti kuda Bharabhasi. Zvokuti Bharabhasi akasazviziva anofunza kuti anodiwa nevanhu. Nyamba wadiwa naJesu saka vanhu vabuda. Nokuti iye akasamira newe une nyaya dzako. Akasamira newe une nyaya dzako dzekuti vanhu vagoni kugamuchira. Amen. David nyaya aita yemukadzi waatora haina kufadza Jehovha. But mwana ndokubva atanga kumwara. Iye haana kuziva kuti pane zviri kuitika zvakatinakira. Ndokubva atotangawo kutsanya. Ari kuda breakthrough. Ndokubva ava breakdown. The child died. Why? Nokuti chekutanga asarudza kuignore the right information. Amen. Ngamba yatinangu kunamata dzimwe nguva ndeyekuti information vanhu havana. Vanhu vakambodzwa kuti vakunda muchechi unonyengetera unoimbira mwari wako unotsanya. That's good. But having knowledge. Nokuti Jesu paakatotsanya, he was led by the Spirit. Wakatungomirwa nemweya murenje unotsanya. Kuda kuti he was led by the Spirit of God. Haisi situation yakamutuma. Ndi mweya waMwari wakamutuma kuita izvozvo. Knowledge, information, shoko raMwari muupenyu hwemunhu rashoma. Vanhu vakambozoti kuenda kuchechi unoenda kakona pako uchema kuna Mwari wako. Kune nyaya dzekuti Mwari havadi kuti ucheme, vanoda kuti upe. Sorry kukotaura zvako. Vanhu vanodyara nemisodzi, kwete vanodyara misodzi. Chirungu chinoti those who plant in tears, not tears. Tears are not seeds. Womoda kuita zvokuzoenda ndotaura naMwari wako pakona. Chiratidzai baba, unoshamisa. Vanenge vachada kukweva kuti unoshamisawo. Prayer haikone kushambira Mwari. So don't pray, you must align yourself with the will of God. Hallelujah. Kuziva zvavari kuda kunoita kuti uregere kuita pray amiss unonamata Mwari. Nokuti patinoita prayer takati we must pray tichiti thy will be done on earth. Anogara panyika ndini asi kuti kuda kwenyu ngakuitwe panyika pano sekudenga. Kuda kuti kutoita prayer kwacho kuda kuita nekuda kwavo. Zvino apa David kana kuda kwaMwari waudzwa iwewe. Oh yeah, you pray. Prayer akusikunyengetedza Mwari. Oh, let me go to this way. Do you know? Kuti iyo prayer pachayo akusi kuchetera Mwari kuti vari right kudhara. Danger yeprayer ndei. Even my head manager my prayers kusvika Jesu kana Matthew 6:6 anoti don't pray like pagans. Musana mate sevaidheki. Oh, haugotipo. Kuvadiki Mwari anonzwa munamati. Kuvakuru Mwari anonzwa munamati. Matthew 6:6 inoti kana makunyengetera pindai mumba muvhare dhoo. Mwari anoona kwete anonzwa. Anoona rubaibho. Matthew 6:6 bro. Iwe uchitaura iye achiona kwete kunzwa. Let you know not the God who sees, not hears. Yet teaching you on their prayer, Matthew 6:6. When you are about to pray, enter into your room, close the door. The God who sees, not hears. You could find any computer. You must have information. Not the Bible.
Bible. Get the right information. The God who sees, not who hears. Yet teaching their prayer. Yet God is seeing. For another is saying than God's one. Kuna mtu hapa leo yukuta abantu kesho utaunda. Bano mtu wachi utaunda. Usikushe bado tena tofauti. Ora mkomana kufika mstari. I love examples. Ndio kama tisi. Mkomana kufika mstari. Kana katika kuroga. Nyamu mstari ndio kuroga. Wasoro mtu mwana rapa. Ndipo wacha node mkomana ndio kuroga para. Asiramba kuroga. Aliramba chuda kuroga chacho. The prayer of a righteous man availeth much. Quite a right prayer, but the prayer of a righteous man. Munamatowe akarura kwete munamato akarura. Which is the type of a Christian. They don't speak much, they speak less, much happens. But when they speak much, less happens. But I declare what is your that's why Jesus was going back. I don't know you need to watch a motor news. You need to tell for the secular part, but you don't know what you don't need. What do you know? You need to watch. That's the type of thing. David, you are not going to come from the sea. You are not. But you are not sure to come to who you are far in that. I'm told you. Everyone that experience is a very painful experience. When 14 I lost my son, it's not easy to eat. So you don't to something show my banana, who's on the other put it on life. So these people are being surprised. How can this man eat? But I don't get to request of time. It's page off. But I'm not better more way out of Batanya. But also to better more way out of Batanya. It's tough. So my money question, why do you behave this way? Amen. Revelation and a right interpretation is usually although painful, but a positive interpretation. And this is the same the negative. So no fun what we chemeta. No good to was hard to my own time negative people. David no back to Zata Kamaras of the final man, don't check what find David, they are but we pay which comes, it's got no which they're funny way. But not about but he happened. So I tell you, from better what say when I'm talking about again. Don't I to this? Rudy Bagano, one of boss, one. But I'm telling you, favor yake. Ufi wa kaitwa more. Utazo kuna mtera mina ngoti boss. Afimbe mu anogara nanga unogara wananga na ngoga fima so fakiri ya boss ndiri mfungati
kutora. Hagone kufimba boss, anomutarira akafimba kudhara. Anogara nhaka chete. Saka pakafirwa kuti vanhu vachibata maoko, vanhu vaiti kuti wakuenda next level. Hadiziva vanhu zvavanotaura zvinhu zviri kufa muupenyu hwako. You are going to a next level. Akakuti pese paita dambudziko hapana Mwari ndiani. David ane zvaakugona kutsanangura varume ndipewe ndimbofara. Kubasa rake dzinga but andinoziva Mwari wangu ane nyasha neupenyu hwangu. Regai ndifare zvakadaro. The joy of the Lord is my strength. David vanhu vari kuti kowawa ida wakuita upenyu hatitasiri kuti udaika nawakafirwa. Uri kuziva zvaitika kuti mwanakomana uyu afa. Zvareva kuti Mwari vandirangarira. Munhu anoziva zvakaitwa nemwanakomana waDhavhidhi pakuchinja kwakonze neupenyu hwake. No matter life iri kuofra zvenegative, anochuza kurarama in a positive way. Why? Nokuti ndiye muprofita upenyu. Anoziva kuti kana iye akandifira, iyi situation inosimuka. Ndino kuti Jesu panyaya yaLazaro akati urwere hwaLazaro hando hwokuti afe, asi kuti mbiri yaMwari ikunzwe. So munhu akadzokera nemeseji kuna Mary Martha akati shevati haandi zvinomusvitsa mukufisha. Then after 4 days he died. Zvinoita sekuti Jesu wati agonoparidza meseji yadzoka nekuti pakatumwa meseji yekuti Lazaro wamunonisa arwara. Iye ndokubva ati urwere hwake haandi hwokuti afe, ndokuti mbiri yaMwari ikunzwe. Lazaro ndokubva afa. Unotoita sekuti kuti Jesu achasi agonomunyasomuprofita ari kuti munhu haasi kuzofa batinzwa kana Mwari vataura shoko ravo kuti haandi zvinomusvitsa kufa. Rufu rwese ruchasvika pachinhu ichocho rutemporary, nokuti shoko raMwari riri permanent. People hear me very well. Pane zvaunotosangana nazvo muupenyu zvinoita kuti vanhu vatarisire kuti kana zvadai unorarama akadai, kana zvadai unogara chema chema, kana because he died for you. You need to be happy. Vanhu ngavashande kuti unofanira izvi zvakadai. Unoudza kuti zvazvaita zvaisi nyaya. Kune basa rakaitwa kudhara paKalvari. Ndora ndinotenda kudarika kudzimba basa. Chandinotenda kana Jesu akandifira, iyi nyaya haisi nyaya. Iyi nyaya yakagadziriswa kudhara, but it's a matter of time. You know, that's why Jesu auya pakuona Lazaro akachema. Yet ane solution. Atoya nebhinduro. But the Bible not end, he wept. Zviri pachena kuti haasi kuchema kuti Lazaro afa. Ari kuchema the kind of people vafirwa, nokuti even in the presence of Jesus, they are still crying. Shoko rekuti dai manga muri pano irafu. Rakafanira nekuti mangoya jeri but no deal. Iwe watouya unogeza mabhekhozo kuti ebakauya kudhara mwana. Inanga waita kuti ambate nguva enda kuziva zvamuri kuita ekuuya kwenya kushande. Havana kuziva kuti is the same yesterday, today and forever. Just means when my situations are negative, analytical, but you know, follow what would I mean in a positive way is to understand the death of the son of David. But now, why? I put on some of the story of a king. Didn't I find one feeling at Zam? But one of the feeling at Zam. So God has saved life through the death of this son. Daniel pray against the lions. Yet the revelation, the Shumba the bus, the Kabuda Monja Pitao. I just resist. But even when I don't declare, I paralyze every lion.
kupindawo. So enemy ya Daniel is not the lion. In Revelation, hear me very well. Kune zvinhu zvokuti izvezvi vanhu when you dance according to situation, uri kuita dera kana uri believer, you dance according to the knowledge. Amen. Nokuti basa rakabatwa pamuchinjikwa rakaitwa in vain. Rine simba musituation yako nhasi. Chichafadza Mwari kuwana munhu anotenda kwete situation Mwari anotenda zvaakaitira. Ichobva kufa kwamwana kunochemedza, but zvinofadza David ari kuziva kuti zvinorevei muupenyu hwake. Haisi yese situation iri negative, iri meant to kill you, or is sent by the devil to destroy. No. Joseph paakaenda kujeri akaine mhosva anga asina, but guess what? Nyaya yake ine tangible evidence. Bhaji rakabvaruka ranga riripo, but asiri anga abatako. Life inogona kukupa evidence yekuti hakuna kwauchasimuka, hakuna kwaunoenda, but every evidence yauri kuona inodarika neevidence yezvausina kuona zvakaitwa pamuchichi. Sarudza kurarama upenyu hwekuti vanhu vanoti unombofara nei, chinokufadza. Let's have a unotambira mari. Oh, it's not about money, it's about the grace I came. Kune nyasha tinodhura kudarika mari. Kama usema usakana nazo. Kune favor inodhura. Oza ukabata mari, vali yemari, aisipa vali yemari, spiritual things. Iri pa vali inokukodza wali unakaibata. Naturally, value yemari iri type of currency. Spiritual iri type of the person holding the currency. Sautona unogona kubata zhinji but iwe uri mushoma unoipedza. Ata mazimara akati vanotokutarisa sakaenda kapi baba. Akaita kuti kana uri wakabirwe unozoti Maria towe pamunhu apa ikwane. Inokusiya kana duku kana matanga inokusiya. Ene zvakasiya. Ndakudai kanipa. People hear me very well. Every negative situation yawasangana nayo. Itabehavior yekuti iwe nemwari wako ndivine kuziva kuti pane zvikuitika. Amen. Vanhu ngavaonekwe kuti why are you behaving this way? Nokuti havasi kunzwisisa kuti dai mwana uyu asina kufa nekuti pane chivi chiripo, mubayiro wechivi rufu, aifanirwa kufa David. Saka akaziva kuti akadaidzwa favor. Mumba mune nhamo, spiritually mune favor. So akasarudza kufara. Mufaro iwo ukamutuma to worship God, he is not worshiping nokuti mwana aseva iwo. He is worshiping because he is praying himself, which is very strange. Do you know when you talk of worship, munhu anogona kurumbidza Mwari kana zvinhu zviri right. Ngatifarei Mwari nekuimbira Mwari wedu uku inoita kana zviri right. Kana basa rakapera unongori kuona zvikuti zviratidzei unoshamisa. Basa utona atifanane kakunamata kwacho tinededzeni. Mune nzara hamuna, basa rakabatwa pamuchinji vanoda kuitevera. Nokuti David paakamushipa Mwari, paakamurumbidza Mwari, ndobva atsvaga Bathsheba achingomubata Bible ndobva rati he comforted his wife. Inzwa, are you supposed to be comforted in David who was crying? But by revelation he is now comforting others. Iyo kune munhu kutoka kukatsira kupatane mari. Ane Mwari. Ane maonero ati different. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akasiyiwa ine chikwereti paakaenda kuna Elisha. Ngatitodia ndokubva atishera nokupera zvinhu zvakawanda community. Chinhu wani chaasina kudiscover.
ndechekuti anzikupira zvinhu zvakawanda munharaunda yaunogara akazviwana. Isai nekuti vanhu vangu vasisina mafuta vane zvitiri zvideti. Iye ndianga asina mafuta mashoma, vamwe vatone zvitiri. Pane kuti atange kufarira kuti ndichiri nani, akafarira miracle kwete revelation. Miracle ndeyekuti mafuta akawanda zvinofadza. Chinonyanyofadza mafuta asati awanda. Ndini ndega ndinawo. Vamwe vese zvitiri zvega zvega, zvitiri zvega zvega. Akanokumbira zvitiri akazviwana saini yekuti vakutodya wakadaro mune usina mafuta. Ende vatojaira namuya uyu. Iwo nemashoma ndoukomplena. Asakadurura mafuta ikonodhara dhoni vana vatotanga kuti asimushamisa. Murume handina kana mafuta asipera. Nokuti akafunga nemume, vamwe varume bata vari pane miti. Iye nyange akazirwa kuti mafuta mashoma. Wana vaakaita zvitini aikonotanga munhu wamwana kuti unotenda kuti mwana unyamushamisa. Obvunza kuti awanda kuti mashoma iwayo ndaona kuti vamwe vaakasiya. Vanhu vavo vanoti akadzoka mafuta paakawanda haana kudzoka awana zvitini. Kuti ane maonero anokutadzisa kushipa Mwari. Ane maonero kuti anopushwa nekuwanda kwezvinhu, haapushwe nezviri kuitwa naMwari muzvishoma zviripo. Why are you behaving this way? Kubvunzewo kubvunzwa navo vari normal. Kuti kana unoenda kudzingwa rakadai, ufanira kugara wakasuwa. Ndimi vanhu ufanira kugara vaine stress. Nezviri character nevana vako, nevana vako. Situation yekubasa kwako inofanira kukuodza, hazvina kuira mushishi. Because kune behavior inotarisirwa nevanhu. But after this conference, iti Mwari ndipewo a behavior yekuti vanhu vanofanira kuchikubvunza. Kuti unofanira iwewe nemari unotambira kuti nyangwe mari andinotambira ndishoma, Mwari wangu muzhinji. Nyasha dzipambiri dzakawanda. Takati wakunoda chikafu patafura. Zvezvo kuti tiri panhamo tinochema takabvunza isai chikafu patafura. Saka vanhu chinobata maoko dzatagara chakutodya mukati. Asi kuti kuchekeresa naye. Arikutofara hake namunhu akaita zvinhu. Why? Ane right interpretation. Hallelujah. Haisi yese situation iri negative. Inofanira kugadzika pasunga ushipe Mwari. Pamwe pacho panotoona kuti Mwari now is taking you to a new stage. That's why Jerusalem gets money pakaya Judas akitomukisa. Haana kupopota akati my friend, do what you've come to do in time. Akamuti friend, kwete enemy. Why? He knows the time we are now, I'm now going to the stage yandakainga panyika. Amadzamu ndizwe. Kune ma-situations are negative uchinamata. Akuda revelation yekuinterpreta situation positive. Kurekita kuti kune gere kutadza kuwoshipa Mwari. Nokuti David paakawoshipa Mwari, worship zvainoita ine chinhu inganimudza chiti. Kana Bible ichiti Mwari vanogara murwizi dzevana vavo. Vanogara murwizi dzevana vavo. Zvinoti Mwari vakaridei. Ndiri mufana David kuti Mwari anogara kuderi. Chinondazoerenga Genesis 1. Inoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Inoti vavari isina denga nenyika vavari pamausiku. Pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Saka vaigara kupi? Wonofana Mwari anogara kudenga. Wozoerenga Genesis 1. Denga racho risiko dzadziri. Wonoti vakatozosika denga nenyika ivo varipo. Saka ndiko zvavanogara kupi? Zvanozonzwa mapisane mafutai vanogara mumbiri. Address ya Mwari inoti PO Box worship. Do you know value ya address? Ukanyora tsamba nometa ine issue ni serious. Ukashaiwa address yeye. Saka kana ukacheka kuna Mwari ukakanoma mumbiri. Yeye zvaishiki. Why PO Box worship? Ukabonisa address.
a lifestyle of a believer. That's why Mwanakomana symbols akasikanika nini. John 4:24 is looking for worshippers. He's not creating. He's looking for. Don't you want to know something? Wana wanamuumba. Kusika wanamuumba. But wanamuumba asika kutwa. He's looking for worshippers. He's not creating. Not when you worship God. Unamuumba. Why? He's looking for. Sasa kanisha anakupa ma situations. Anakunyima worship. But present worshiper iti inachotukamia na kuimba. Kama usisi. Our sin for the Lord. Ini ndio sana kwenda kwa nini? Unaona kama kwa zamani ndio wasukuna mata. Chipo cha Mungu sio na mwalimu ndini. Jimwara mtu utaura mandini. Sasa baba wengine wacha huyo ni watu ndio komeza mabasa yake. But what you need, taitsinga madimoni msitareni. That's the menu when you're saying, you don't show up on the music. Babu da kwa chenu taitsinga madimoni msitareni. Kuna sabana shateni. Taito moshakisa stareni kwa tsinga masitareni yate. Sayo mshawate ndeko metra mabasa. Not in the A. Raitwa ibinda ita mamuri. Maitsinga madimoni msitareni. Sasa hii ita shida. Nesta rapa mamuri. Ili engo mazita aita nesho. There are things you get in my instructions teaching at later. There are things you miss if you don't worship God. It's okay with you, but problem. Kingdom, you are in the keys. There is one thing you can get through worship and worship alone. Jericho Mutirido, Nabato Modawa, no need my prayers and fasting. If I am standing at Jericho, we are going to put them on my walls and demand that the worship. Do you know? Even the title, I select the worship. Second Samuel chapter 6, Arika WaDavid. David akatamba, yet was a king. Arimambo akatamba. Iwa usisabu akatamba. Chapo moshe tunapo, kwa manene gerero. There are things you get when you worship God. People become so professional. They make it yet there are things you only get when you worship God. In one heart, it won't be there. In one heart. In one heart, I give you nobody wrong. David, when he prayed that he worshipped. Worshiping a fellowship night and he converted his wife Bathsheba. Prayer Solomon is a product of a father who did worship after disaster. What about this? People here are not whenever situations, the woman are judged and common sense, we don't need a woman to manage. Number one, you have to give me the revelation of worship. Worship is out of revelation. Hakuna right situation for you to worship. Paul and Silas, kama bado mje, wete mchechi, wete time ya praise worship. Bali mu prison.
Kurakakava revelation. Nokuti nyangwe tiri mujeri but hatina kusungwa kurumbidza Mwari kuti titi worship. Izwa. Kana Jesu akati kune mbavha tikuenda kudenga. Bavhai haina kuita prayer. Haina kuita giving, haina kuita fasting. Yanga yakatorovererwa. Zvekuti hakuna muchechi kuchairwa, yakatopindwa. Chayakaziva ndechekuti kumbobese vapinda pakana mushanda pamushandisa. Ishe kana makuya mundirangirirwa tikutenda. Chakaita kuti imwe mabhasa aende nayo haina kutaura chete. Nokuti vaitobalesa. Umwe paakati Ishe mundirangirire mombo wenyu mwakaramba akanyarara. Umwe kunyarara kuzvikwadza. Unopodza zvinhu zvikwadi kwadi vanhu vanotaura. Dai bavhaikati nenyuwo munharaunda kuendawo haarambiswa. Iwe modha yepakavhari wakaiona kuti Jesu akari pakati pomungati mekuleft. Isaini yekuti haana saidi raakaverekera. Kuraita akazembera aingoti paMwari padhuze ndewaaitisha favor. Anga ari pakati. Ichoisi yavo. Mwari asisaidi bevanhu vanokwata nekusaidi naMwari. Wakamirira right situation yekuti uzorumbidza Mwari. Haiko. Saka nhakuratidza situation yekuti apa zvaita rumbidza. Ende zvikatoita kuti wakati kupfungwa yekutokamana kurumbidza wacho Mwari wacho. So best time to worship God is any time according to revelation. Vanhu vaitarisira kuti apa uchaita bitterness apa uchagumbuka nemanera akaita marriage yako ukatopinda muno woti munhu muchaende. Saka nakatwara zvese against Job. Nokutozoona wandakatoshanda naye pano ndimai Job. Job namutaza pakati mavenogona kushanda. Ndokubva aenda akati taone mukuwa kwatuke Mwari nawo. Chimbotuka Mwari ufe. Unozati hakuna mukadzi akakwashirikadza. But my Job wakatobuda pachena kuti tukai Mwari ufe kunoti ndane. Advice yangu my boy pass. And I salute Job so much. Despite the current target of ZVAKADAI, but I don't know what I'm divorced. Why Akura? I just have a seal. It is a town by a seal. But you are going. Do you know who got any knowledge here in marriage? No, God. Who got no more time of us on the ass? Should just be sure. David, why are you behaving this way? There's self-confidence in the Lord. Himself in the Lord. Not in the situation. Situation is stated. Mushawacha, but he encouraged himself in the Lord.
Saka ngapo kana newochimidza mwari wako vanatasira kuti hausikuzorumidza. Situation yekubasa kwako ichita apachaita stress. Unovaudza kuti zvaitika but kune zvakaitika kugara pamuchinjikwa. Kune mwanakomana waDavid akafa panzvimbo pangu. Saka kana iye akandifira, iye akaitwa urombo kuti ndiye wakapfuma. Urombo huri pano temporary. Nokuti chiri permanent ndochanoitwa paKalvari. Is why Satan haasi kuzorivhesa zvakaitwa pamuchinjikwa. That's the truth. Jesu wakakufira once and for all. Hakuna rivhesa. Chaangatoita kukupa vanhu vane wrong information kuti urivhese wega pabenefits. Zvakatoitika kudhara hazvichachinja. Wakatofirwa nemavanga ake kuporeswa ndekwako. Fevhe kubudirira ndeyako kuropa rake nenyasha. Chaangatoita kukupa wrong information. Haachinje zvakaitika. Anokupa information yekuti unochinja wega ufunze kuti hazvina kuitirwa iwewe. Saka kunzo wangu wati ucharumbidza rini kumari. Nokuti zvinokutatisa kurumbidza in natural terms zviripo. Ende vanhu vari kutochema newe but you are surprised. Vanhu vachida kuchema newe vachida kubata maoko vokunzi wachirumbidza mwari wako. Iye akarumbidzwa nomuziva. Wese arumbidza mwari anoenda kuti mwari vari pedyo naye. Nokuti ivo vanogara murumbidzo dzevana vavo. Iye akarumbidzwa musharuka uyu anomuruka. Oropafadza chikurumbidza iye. Why are you behaving this way? Ita step yekutone mani. Kwa zvisungise vice versa. Ukaona bhambi rako tichama muzvida. Hati kune vhesi kuti ndakawo sezvida kwaoneka. Kunoti kune vhesi kuti tichama muzvida. Muzvida chaimwe mari. Asa izvi. Ukozvida kuti uliposa. Kune vhesi yacho. Ida kumwa kusikuchika unono kuti handiri. Nokuti kamoda mushimaka kamwe. Hausi kuzvidinipisa. Watonwe. You know, it's time that we come to dangerous. Pamba pedu mayo. Utije ni msimamo mara kapa na nana so glass igana. Mwana wepo kwa koshisha tisa. Unawacha doctors no kuosha jeshi la yenzi. Unataka ni moyo wote sana basi. Bali tezini sana basi. Asimo mnanga wewe anokuosha jeshi. Kushizikisia. Jeshi tapo cha sasa sisi kwa mabeni. Kwa nini mtu anafundisha? Sasa ni mnati mara kwa jeshi tao au mtatabu. I'm not the tail, but I'm the head. Don't expect a struggle from the scripture, not from people's ideas. Ziva zvauri mukamushongora Mwari kwete matarameta vanhu. Zvakaitwa nemwanakomana waDavid on your behalf zvinofanira kukupa a character in difference. Kuchikora ndina kumudirira pamuchinjikwa nyaya yangu yakudirira ipapo. Mavhesi edu manofewa yawo. Unondibata hako patikauya paKalvari ndopinda une ipapa. Vandingamuzikwesi. Kune vanaka kuti
raba but passes. Saka tutaronge munhu akafunda waina kuti kune basa rakabatwa on my behalf. Kune ropa rinotaura zvirina ndarika rabheri. Riri kutaura breakthrough nesuccess yako. Saka situation yese negative haidi chinji. Why are you behaving this way? Mani nakita basa kwako. Nemani nakita diriji yako. Nimsita kugania vana wako. Nina mwewine mupegi. Ninde wosita kaka kuda kushamishira so. Oh, uzakuti Mungu kuna mtana kuna makata. Nokuti dzakabati kwa basa pakaufa. David akazoti kufamba mwana. Paifona wakufaini. So I need to celebrate life. Otomba mune disaster. Wesa rizvabasa rakabatwa naJesu pamuchinjikwa. Anori appreciate nekunzwisisa. Haararamisi munhu asina zvizivi. Ukambozviziva bedzi. Nyika ndoichatomubvunza kuti why are you behaving this way? Kozivi munhu wepasi pasi afana kudaro kuti handisi wepasi. Nature nemamiriro ezvinhu vanoita kuti mufunze tiri wepasi. Pane mwanakomana waDavid. Ndiye akaudzwa kuti mukomana uyo anoda kudzvanyirirwa eida kubata achidzvanyirira ini uyo asimudzira. Saka kungoziva kuti mwana uyu paafa paifanirwa kufa inini. David aitochema madaizi arwara mwana. Pakafa mwana anakuchema futi. Not Easter. It's a time for you to receive joy. If you know what it means, He died for you. He paid the price. Amen. Even if that's not Shagada, remember there's no food. Oh, I'm serious. Joseph, Baba Yashibati in Egypt, wait up the man. Yawa is near 20 by still. Have a Ziva and Nocho. Who says, what batteries? Why was one of the Egypt to Nashibak? Could I not watch on the eye? Munano was watching my own component. But you can't see any of my watch out of component. So look at the woman. Unimufundisi anonzi Aaron kumwa Moses akamugadzira vanhu mwari. Pane kuti mufundisi atsvage mwari anogadzira. Anogadzira mufundisi haina kugomo kuti mwari mwari anogadzira ipapo images God. Unotangira vhangeri yacho umane kutipeni vanhu vakakumengo zvaumainazvo ukasaziva kumani zvine expensive unasina kutodhura unza Jona achitoenda musiripo akabhadhara paakaenda chaiko fisha ibhadharisi mahora kurara. Sometimes, look at fasting prayer aside. Let's get knowledge. Unozanyira zvinhu zvokuonesa zvazvo. Wakaramba kugamuchira the truth at the beginning. Kufamba mwana wako David, hakusina kuti Mwari vakuvenga. Ndopavatokunyara, aitofanirwa kufa ndiwe. Toda tive nechinamata kuti Mwari tiitirewo nyasha. Nditsvake ruzivo. Ndizive chekunyengeterera chekutsanyira. Kwete kungoita church tradition. But I must be led by revelation. Nyaya inoda prayer mungana mati, inoda kutsanya mungana mati, ngatsanya. Inoda kupa munhu ngape. Inoda action yangu, inoda ruzivo, tsvaka ruzivo. Nokuti dzimwe nyaya dziri kufight. Hakusi kuti Mwari vakubaka ndopa utotangira kusunga. David apa ndopa wapinda. Nokuti mwana iye akatofa wautamita pechi 2 will become the wisest, the richest and the next king. Wauri kuchemera ndizo
But we are not so many, but after we have the richest, the wisest, and the next king. So to watch our finance, the best is coming. The riches are coming. Wisdom is coming. Throne is coming. After the death of this son, I can make up the wisest, the richest, the next. And it's not the most that will pay you. Just Chakafa will pay you up. Zabuti Mariano Yasha will pay you up. Riches are coming. Wisdom is coming. The throne, Solomon is about to come. Your Solomon is about to come. Jaganaka, Jabanamari, Chirimo. Rufu, Romano, Chiporofita, Talipa, we are moving. The wisest, the richest, and the next king. I'm going to divorce, and that's not interpreted. But after the death of his son, now Bathsheba gave the richest, the wisest. Business, Ramboramba, riches are coming.